mai ako chaiwo akatodakarawo atoite kuti pane padoko pendakaendesapo handiti vakatotengawo tipoti. Aiwa padoko papi kuharurwa dzamakaendesa masenzi amakaendesa tsvakirai kuno kuti ndakaendesa mari unototaura pana umwe murume kuti wakaendesa mari masenzi kuti ndakaendesa mari yetipoti. Vamwe vachitaura nyaya yekuti pakatengwa bhenzi pakatengwa chiyotare tipoti. Murume mukuru chiko kuzodzadzawo mukanwa kuti harurwa. Dai ndisakaendesa harurwa dzacho mai ako aizotenge tipoti, painga netipoti pamba penyu yekuise tii. Unoti ndikati ndoida vachaione kuri. And iwo urotobhuye zvekuti ndakaite mistake ndaite dambudziko. Unoti kune kwauchaenda iyi. Wakatonyura. Aiwe pauri ndakaita mistake I'm regretting. Hapana ni mistake. mistake. Taipidza uruma wakadai. Ameno ndandafunge ndandashayei. Hino wakatonyura manje. Iwo wakatofanana neshiri yakatomata paurimbo kwakutonamira manhenga eshe. Sandamboona zvakadai. Zvangu zvakatoita nezvako zvakatoita unodai ndisine waende kuri. Manje uchazoregreta manje.